Wi-Fi and stuff. Not really day. Hello guys, come through guys, come through. Manyai kurumidza mukangosvika 700 ndobva ndataura, ndobva ndakudzai good news. Manyai guys, matosvika one, matove padhuze. Manyai. Yes, Tulani, Chali muri sei, Viola, how are you? Sonia Banda, zviri sei, Venus, how are you? Nancy, zviri sei, Mimi, how are you? Rachel, morning, Stokozile, morning, sha, wamuka say baby girl, mamoyo, zviri sei, Lilian Mubai, how are you? Stokozile Maposa, thank you. Farai Bizaban, how are you? Baby Samantha Ruarashi, how are you, girl? Pettiness, she say memory mangwaza sarudza imsekiwa. Low mash, she say Hans mama where do thank you. Dawia. As Dawia say, yeah, Mira Papo, Rambori Papa is now more say. Shami, thank you, Shupi, I'm good and how are you? Thank you, Chantel. Morning Zeb. What are you she say? Yes, the topic, I love it. See my diary, Renew always busy, but thank you, Mimi. Queen Moyo. Ditaure you. Alright, Rubimbo, how are you, Kasirori? Dimoro say, Wonomsa, yes, we say, Maitawa, thank you, my sister Jerisa, how are you? Sarani 3, how many people? 20, 30 people, Mushike 700. And they Rumbizai, how are you? Susan, Jiri say 715. Chingopin them 800, guys. No any good news. No any good news. Chase, it's no dark answer. And they guys, and they. Tendai Mario, Jiri say Chirikumarana, Pauline, Liz Musaiza, Jane Machaka, thank you. Turning tables, I can't wait for the story. Yes. Ruma Kina, how are you? Nube, she say Charity. Morning Dorothy. Miezo Mambo, how are you? Thank you, Lip. Tatu 800. Chingo pindem 900. Tatu kuna inuko. But also that not pindem 900. Abigail, she say hands good news edition. This was my big. This was good news. Yes, Rumbi, Elina's good news. No, the dog hands got to 1,000. Shako anesuri right. Shako Lin made 9 good news because the Torah show ma Torah go tasa guys. Chipo she say yes, Joy Nikadzino, how are you, my sister? Hans, I love you, SIS MELLY no Kumira community. Thank you, Nyasha. Thank you for your support. Thank you, Hans. I loved the Haiti you did well. Thank you, my tower. How is UK today? Muri say. Patricia Makanguti, she say, as the third is a song, Tena maTables right now. Good. It's a volume next to that one's wow. Tatoshika guys, I said 50 people to teach care 1,000. And SIS MELLY, thank you for the good work. Thank you, my Itabasa. Thank you for your support too. I couldn't have done it without you guys. Saga, you guys, Tripa Mushete, we are so 699. Tafamba TSSO. And it got 970, 30 people to go. And sure, you're doing great to us. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you. Zanele, Sanio, Urisei. Thank you, Telsha. Hey, Telsha, Masjamuna Umana. Thank you, Beth, as the Haiti was Feb. Thank you, my sister. How is Canada today? Australia today? Thank you, Becky Musoni. Hands well done, Haiti. Thank you. Right, Mashika 1,000, guys. Thank you, guys. Mamkase, guys. Mwiboere. Sister Ripo. Alright, guys. Munona shunitika, mira ndikudze shunitika. Makambona Mwari shawanoita. Mwari vanosumudza pakashoreka. Guys, I always tell you kuti everything kachinoitika in life it happens for a reason. Mufunge indini zvangu ndakatogara zvangu ndakatotsva focus bila ndikuzeka nyaya yakaitika ndakatotsva focus zvangu ndakatozvigarira ndakatovata actually guys phone yapinda
phone call ndiani ari kufona guys. Mabhosi angu ari kufona Smelly. Munhu musikana waya mukadzi uyu ari kutrenda uyu munomuziva? Ndikati truly speaking I don't know her in person. Ndakatanga kutomuona first day rangu kuHaiti andimuziye, but I was trying to look for her. Handimaona zvikanzi tafunga kumuitirawo something very nice because we understand kuti asi socialite, so we don't know how she's feeling kana kuti how zvose zviri kuitikawo izvi antimaona. So mufunge honai mumwe wedu zvaita mumalemoni imomo mumadhaka imomo Mwari vamurangarira vamusimudza. Muri kuona? I don't know hangu kuti achaita ada kuitirwa chii, I'm not sure, but vada kupindura just kungobvisawo misodzi yake iri pamatama panguva ino, because it's not easy guys kana usiri socialite. Hani munoona? So kwa ari right now I think she's not okay. Hani munoona? So hanzi ndazobuda misodzi exactly. Hani munoona? So ndinoda kutenda vediwe ndangoti ndiye ndikuudzei kuti ndo zviri kuitika. Good news deserves to be shared guys. Mufunge. So this lady anonza Nadia something mutegei guys, if she's in the com because andina number yake nditegei hanzi wao ntafara shem mutegei guys auye mutegei kana vanonyatso muziva mutegei. Mwari vanosimudza vanhu nenzira dzakasiyana siyana. Umwe unofanirwa kutombotanga wasekwa kuti vakwese pane chimwe chinhu chinano. Umwe anotanga achema kuti Mwari vakwese pane chimwe chistage. Umwe zvinongouya nenzira nepakasiyana siyana guys. So in the midst of all this achinzi adai achisekwa achitrenda handimaona, I actually felt bad for her. Ndichiona pese pese achiti ndikati naye Mwari ndakagara pasi ndikafunga kuti akasimba here mwana uyu, can she handle this? Because truly speaking guys kana usina moyo wakasimba usina kusimbaka ndipo pamunozochinzi munhu amwa mushonga afa mushaya kuti chii. Handimaona ndakambofunga ndizoma kuti ndoya ndoichaleve kukumbira mablogger kuti nachikumbira kuti mubvise nikikiri yemwana uyu screenshot yemwana uyu vediwe mwana uyu asi socialite munogona kukuvadzisa munhu tikazozvidemba mangwana. Ndikati zvinozobuda here kana kuti hazvibudi, but mufunge ndaichitotaura prophetically Mwari vangu achitotaurawo handichimaona. Wekuita food challenge ndiye Precious food challenge aiwa not shema mufunge. Ende ndamunzwira tsitsi mwana uya mufunge, and she never ate on the floor. You guys, you were there. Handimaona as if do socialite is not easy. Madumbe it's not easy, but she imagine pome munhu nje munhu wonje maita wavo torwa vomanyiswa kwese vachitwa left right and center guys. Munhu anogona kudona kafa, munhu anogona kudona kafa, anmaona munhu anogona kudona kafa. So I was just worried nezvenyaya yemwana uyu vabva vangopindirawo. Saka kana vanomuziva guys mutegei mumwe wedu, let's share the good news with her, because akatobvawo kumba chinokwenda nofara nevamwe haana kuziva kuti zvichazo the following day zvinenge zvasvika apa. Handimaona wekudya, and aizvifarira. She's a free spirit mufunge, aizvifarira zvake zvekutodaro zvokuti ndakanzwa tsitsi. So mabloggers ese, let me take this time kuti ndikumbirewo kuti kana zvaigona hazvo ndanchikumbira kuti muchidhilita mukadzi uya siyai isusu tiripo, but mukadzi uya kana zvaiita ndikukumbira postai inini mukadzi uya ndanchikumbira kuti mumubvise, because tinogona kuzodzoka takutaura zvimwe pano. Antimaona we don't know kuti munhu akasimba kusvika papi. Andimaona because I heard kuti the husband husband yake yatopinda mukati menyaya idzi, but husband yake akamudropa pamba and ikatouya ichimupika the following day murume akwana mukadzi achitrenda, and murume aive pacho nake mukadzi akachifara. He had no problem with that. Isusu ndisakatoita problem nemukadzi uyu, but the husband is angari okay with this. But now kuzofuma mukadzi ari all over, hama dzemurume dziri kunzi left right nemucenter dziri kufona anditimaona. Saka mabloggers vezimceleb kana makatarisa vana Louis antika mapage akasiyana siyana ndozati it's entertainment to you guys, but apa I'm thinking kuti muri kuposta munhu ari wrong. She's just a normal person, anogona kusazogona kusvigamuchira the way yat inogamuchirwa naye nemasocialites. Handimaona. So pachinzvimbo chake ndanchikumbira kuti muposte inini, kana pachinzvimbo chake chitora inini tsvagai the worst picture rangu moenda kunotrolla iroro. Mukadzi uya ndanchikumbira kuti mumuregererewo vediwe haasi socialite, she's not a socialite. Aingofarawo vakadzi patinosangana isusu tinofara mufunge. Saka kana wakapostawo picture remukadzi uya guys, let's try to fix each other's crowns, let's not pull each other down. Andi muri kunzwa? Saka ndokumbirawo guys mubvise
kana mamubata mukadzi mamuwana, guys, tell her to come to me. Hanzina mimi ngawamubvise even vaposte zvavo inini. You are not even a socialite futi mimi. Unogona kuzvona soti zviri easy zvikazo. Thank you for trying to take a chinzvimbo cha sister cheumwe wedu. Andiona, but pari trick even kwauri ndotokutyira futi. Andiona, because the trolling and the bashing pakaipa. Hanzi socialites, social media yaura spirits not knowing exactly kwatiri inenge iri entertainment, but inenge ichito destroya umwe munhu. Zvekutodaro spiritually mufunge and emotionally. Saka kana mabloggers ese atinowirirana nawo, hanzi simeli I want to, oh, thank you my sister, Mwari ndo zvavanoita. Look at this. Look at this comment. Daipina, another well wisher. Hansi, thank you, Sis Melly. I wanted to go for a spa treatment. Thank you, my sister. Thank you. I know you're always there for me. Thank you for coming through as well. Maita and you, Maitawa. Thank you. God bless you. Right. There we are. Taitawa Maitawa, one of our own sister. Bachivar kuda kumendesa kuspa. And mona. Vuta ambono relaxa ari kuspa. Then we have company yangu. Yes, Zororo. Antika yakaona oshawo abapindirizo je social media, and they said that to do something good antika for her as well. I'm not yet told what it is, but they want to do something antika for her. And it so guys, ndangofara, thank you Zororo Pumlani. If you are watching kwa muri koko Zororo Pumlani, guys, ditegerewa ne Zororo, ditegerewa ne Zororo. Thank you very much Zororo Pumlani. Message yashika. Thank you. I don't know what to say. I don't know what to say, because ninda itosha utinyai pamkadzi uyu ndopaita sei. Da itosha ndopaita sei pamkadzi uyu pamwana uyu, because yanga ichondinetsa unokuntibata-batawo. Anmon. But thank you Zororo Pumlani. You are always there for us. You always come through for us. And the one thing chandango fara chekuti you were there passport. Makaona zvezvaitika maitofara mchitoseka mchona challenge. She never ate on the floor. Let me correct there, guys. Kune information ya twistwa iri kufamba ma street. She didn't eat on the carpet. What happened is, guys, the video is there. Nishakumbira IT apine video pa pinned post so that you go and see. Pawakatanga eating challenge. We put 2 chairs ku front. Vakagara pa machair. Huku zavo nechingwa vakatopiwa vakagara pa machair. But because pa machair, I think it did not, wasn't feeling like comfortable sitting on the chair. The first lady wa makatora yari kutrenda, she actually said, inini ndoda ku andiguti ndakagara apa, ndoda kunyatsogara pasi ndisununguke. Akaburuka pa chair, akagara pa carpet. Huku yanga iri plastic, akabvarura plastic rehuku, ndora ngari ri pasi. Huku iri pamusoro. Saka chaidya achibvisa achisa pa side pasi, pasiri pa plastic mabonzo ehuku. Do aidya achisa pasi, but huku yake it was on a plastic. Chingwa chake aitora plastic. Guys, mukadzi mukuru anemba yake. Vese vari 2 vaya vakapinda pa eating challenge. Vakadzi vakuru vanga vane dzimba dzavo. Anditi saka ungaudzi mukadzi mukuru kuti aiwa musa ndo zvari kufila kuita pa challenge. Hapana formality, guys. Yekuti guys zvitwe zvakadai. This was a challenge. Saka people can do anything. Umaitogona kuda kutodla kukwira pamusoro pe speaker. Animaona ndo zvinenge zviripo. It was on a plastic. I think all those who were pa Haiti mungataura mchiudza zvekutaurika hazvisirizvo. And it was on a plastic. So ndangofara nguti at least corporate company vanga varipo andika they saw. I'm wondering kuti dei vanga vasipo zvazobuda zvichinzizvo akadya pasi naimi kana ndimiwo, guys, zvaizonzi kudi hanza aisadya pasi floor. I saw the video. Yes, but it's twisted ka kunze social media nemunongoisiva zvakatwistwa zvikanzi akanga achidya pasi. The message when it got to mukuru wedu wekubasa kuzororoko yakatosvika chinzi anga achidya pa floor. We had to send him the video kuti aone, akatozwa nevamwe vaiti we were there, that's not what happened, this is the video. Ndopakazi why vakadzi vachigara vachiitana so, why vachigara vachitwistana kudai so zvatwista papi nguvai. But they will never understand how we operate on social media. They will never understand how we operate on social media. So thank you, Maitawa. And the lecture, yes. For next time, such caption tray. Emma, you know, can I chimbori challenge to quit by papo? People will take this negativity and make it something small to make it a very big issue and to make it go viral. If we knew it was going to be like this, truly speaking, I mean, that I was to create my chair and we could have done it somehow, but we didn't know that we had forces of darkness that were watching us, that were waiting
for a small thing kuti vachitore and make it big. The matter of the truth is there was nothing to talk about. Haiti this year there was nothing to talk about chakaipa. So when they saw that, they actually capitalized on that because food yanga yakazara, people were on point, everything was on point. So but they were waiting, they were waiting for a content. So that's why that yoyo do yakavayano toro, because everything else was on point. They wanted something, they were looking for something. So akuna mnaleta function yake kabula chinzi well done. Panotita one anototanga ne negative otora something auya nacho anti maona choto twistwa chobva chatanga already kutomanya chichienda. Animaona. Saka guys ndanchikumbirawo imimi the only way amakaita kunditenderawo vanhu vezororo vekambani yangu guys. Anditika ndandichikumbirawo kuti vasina kujoina please ndibateyo kuseri. Vasati vajoina anditika funeral waniko wakarongeka guys, kufa kuriko ona izviri kuitika munyika muno, mona the way people are dying and things like that. Kana usati wajoina sororo pumulani guys, that's the favor that you can do for me. Moyawo ndokujoinisai anditika ndokujoinisai ndakujoinisai modio mojoina vorongeka ita funeral police mkonde guys, chashamba chikuita mkonde guys, kana chopa muna karongeka semi madairis makarongeka imimi ende munogeza ende mune tunu twain and mashona. So itayo kuti police dzivepo. I know kuti pane vamwe vanenge vasati vadi, oh she's here Nadia, my sister, let me take this opportunity pamberi pe vanhu 1000 said kwangu kuti 1600 vari pano anditika I'm very sorry for what happened to you my sister, I'm very sorry anditika ndandichitongonetsekana nindoita sei anditika ndachitonetsekana ndoita sei ndikubatsire because I know this is not easy for you zviri kuitika izvi. Hanzi munongo blutika ini aiwa trainers kana inosenda izvozvi chidosenda right now nditori pano izvozvi dosenda nditokufonera izvozvi animaona. So ndasingazivi kundoita sei my sister, but kune vamwe vatoshandawo navo vakaona izvi zvakaitika actually kuti ungori munhu aizvifarira but wakapedzisira wakutenda for the wrong reasons antiona you were happy and we were actually enjoying newe. Saka kambani yezororo yatiri kuda kuitirawo something handitika just kungobvisawo misodzi yako and sisati ndaudzwa kuti vachakuitira chi but vati vakukumbira kuti vakuitirawo something. Ndiri kukumbirawo kuti Nadia uye WhatsApp kwangu izvozvi nyora message kuti ndini Nadia antika hanzi ndipewo namba dzezororo pomulani dzekuno kuBotswana right chiuya kuseri ndikupe Botswana haisati yakunyatso operator anditika asi zviri process zviri kuuya for now chifanira kujoinera kunoku kana Botswana yakurana wongoshifta wongotransfer kungopinda mune zveBotswana anditika. So Nadia come to my WhatsApp chinyora izvozvi kuti ndini Nadia then ndobva ndaziva pamacontacts ako. Then also pano paita one of our own ari ku-UK zvakare ati arikuda kuti umboenda kuspa ndiye kunobviswa stress uchinotofenywa muviri wakosho antika uchinogadzirwa kuzwa makumbo ako nechi kuti umbonorelaxa uriko and forget about all this negativity yakabuda. Saka thank you very much maitawa vachakutengera ticket rekuti uende vachakuisa kuspa kuti uende unogadzirwa kana wati uri kuendeswa kuspa enda kuspa Nadia kuna topuwa mari obva wakuda kuranga kuita musoro nemari abva auya Nadia chokuinbox animaona kana wapiwa mari iwe uchibva waenda kuspa kana uchita kutorawo pictures uri kuspa utorawo utikandira kuti munhu akupa mari aone kuti chokwadi wakaenda kuspa andiona then atisikiza kuti zororo kambani chakuitira chi we don't know but vanenge vangokuitirawo izvozvo kana zvita kutore mapictures utitaridzewo take the pictures and send them to us tikande andiona. But on behalf of all the diaries I'm sorry my sister ndatokumbirawo kuti kana zvaigona mabloggers kana zvaikwanisa ngative nemwoyo umwe chete, mwoyo umwari, mwoyo wokuremekedzana, mwoyo wokusatasirana pasi anditika ndanchikumbira kuti mubvise maposti emwana ushu, bvisaiwo maposti emukadzi ushu. Hello Tom Jones, how are you my brother this morning? Ngatiitei mwoyo umwe chete guys, let's love one another. Life is too short guys, we don't know our tomorrow is not guaranteed. And this is what I know what to na mabeef so kanganisirana. It's never too late guys to mend our fallen bridges
handiti ngatimendei our fallen bridges right now and walk together guys. Time yekuswera tichitrollana, time yekuswera tichituka vanhu, time yekuswera tichita sei guys zvakadarika. Let's do something positive to one another. Ngatisimudziranei, ngatiite zvinhu zvakanaka. Vane mapeji avo handeiwo tinofollowa kumapeji evamwe handitika handeiwo tinoita machallenges atisikumira ekudla aiwa isi tinotorimo muchallenge yamboza yangu yandakatangawo kumazimbabwe ekudla tichodzokera kumba nechitoita ekudla handitika. So guys hatiendererei mberi. That's why kuti you see kuti handina kuda kutaura zvakaipa pamusoro penyaya zvekudaro. I just ndaingokomentawo but handina kuda kunyanyo because I'm trying to be tibatanidzane pachedu. So sometimes you get profit tinotsamba kuti ndoda kubaila but ndituke munhu but ndoti Mwari no ukoko it's handisi kudzokera ikoko handisi kutora that road. I'm not going there. Anomaona. Saka ngatibatanei guys, ngatiite chinhu chimwe chete, ngatiregerane mucomment section imomo. Kana wako ambodai so kana kudai guys nanchikumbirawo ingoenda pane munhu yeuti my sister sorry pane zvakaitika chi hanzi namukoma Innocent I love you all sis men in the diaries. Thank you mukoma Innocent. It's so grateful. We are so grateful to see men supporting us like this. Andimaona. So thank you guys. Ndauya kuzokudzai anditika izvo zvisvi. Saka 10 vaidiwa veagents vavaya 10 guys. Ndakaposta nezuro chirege kuramba mchiya WhatsApp mchifona guys. 10 number yakataugwa yakakwana ndakavaposta mastawa nezuro vamwe vatonza maCV ndatoforwarda pachatogwa vamwe 10 futi ndongoya ndokanda futi first come first serve handisi kuita favor. Saka kune vekuuk vanga vachiuyawo vachiti tine vana vedu tine vanina vedu. Sorry guys, I'm not being rude. Kati kana muri kunze kwenyika already guys muri padhuze neinformation, you have the first hand information because muri munzvimbo. Ndanichikumbura dezvaita timbovhurira mukana kune vana madhumbe vedava, kune vamwe ava vasina hama dziri kuuk vari kuda kuenda kuti vasimudzirewo mafamilies avo vaite better their lives nemafamilies avo. Imi muri kuuk kudhara at least munotumira $50 kumba vakararama pera kwemwedzi, munotumirawo £100 vorarama. But aya mamwe mana madhumbe ekusouth Africa havana kana hama inenge iriko. Anomaona. So saka ndanchikumbira kuti timbopa mukana sataenza vana venyu kana kudi timbotanga tapa mukana timu SA, timu Zimbabwe, timu Africa ivo vatange vaisa mapepa avo ivo handika kana vachinda voinda then pakazita umwe mukana unozouyawo togona kumboti vane vana vavo kana hama dzavo uyai vobva vauya voinda handimashona tichingodaro. Hanzi kuMS MELLY ndiri kuenda aiwa Beth aiwa ina ini ndiri right kuno kuAfrica ndindi kuUK ndoenda koshanya ndoda kuenda next year kunoshanya ndendiriko asi kunogara kwaazviti azviti so ndo ndachikumbira timu rangu rediaspora. I know you understand this one. Ngatitange tasimudzira vamwe afa then mukana uchauyawo pamberi apo mozopindawo andimaona. So guys ndozvanandangoya nazvo nditaure Mwari kuitirei zvakanaka guys. God bless you. Ndichine vaenzi vangu ndofunga kuti ndimire nditange ndaona kuti vakwira vadzokera first vapinda mundege neni ndodzokawo ndodzokera kumba kwangu handitika. So ndaona vamwe vanenge vari kutaura kuti SIS MELLY vakatiza murume wavo kumba ndandiri kufunction kuno handiti ndikabva ndaita vaenzi vakabva kudiaspora saka handikwanisi kuti ndivasiye vavingaini ini ndichimanya kudzokera kumba ivari kuno. So they spoke to my husband anotozviziva sezviri kuitika. We told him kuti no ndichiri kuno vanokwira Wednesday vachidzokera neniwo Wednesday ndoya ndinodzokawo kumba handimona. So he knows everything handitika right. So guys thank you mosarabo guys ndokubadai time handika love you.